Lord zvinoita nezvekuti mutende anenge akapfugama kana paakamboendawo matima kana paakambona moto mugomo kana paakambona moto ari musangano achiti Mwari ngatirege kuzvidza mweya. Mazvinzwa mweya unobva kudenga. Mweya haisi shamwari yedu. Mazvinzwa mweya une maitiro awo, nyama ine maitiro ayo. Zvinhu zviwiri izvozvo zvinhu zviwiri zvakasiyana. Mweya kana uchinge wauya panyama, nyama inofanira kuremekedza mweya, yoita zviri kuda mweya, zvoshandidzana, mashandiro akanaka. Mweya kana uchinge waenda, nyama inosara iri yega yoita zviri panyama. Saka mweya une maitiro awo usinei nemafungiro anoita vanhu. Saka mweya unobva kudenga. Iyi nyama haina chainosiyiwa. Ngatinzwei maridzo kuna St Peter. Nditumire mununuri wangu handitika mutenda ane dambudziko, mambo anenge ada kuti mununuri uyu auye mawiri anoda iye anogara achiona. I'll give you a good example. Bofu rakasvinudzwa naJesu mumaziso. Jesu akatora ivhu ndobva asvipira mati, ndobva arikwiza maziso, ndobva bofu riye ratanga kuona. Bofu riye rakaita rake risingaite kuti pakanga pasina timu rehukwe, because Yesu angadai akanzi waakuita sei, chiko chawaakuita chichichi urikuita basa rekushandira nevhu, uchisvipira ivhu, masara musi ndezvemapipi, ndezven'anga dzemuJerusarema, zvizvo kuna Mwari. Angadai akatwikirirwa Yesu. Bofu riye rakaita rake kuti papasina timu rinofura. Shandiro manje vemadzibaba dambokudzai something. Shandiro hakuna kunyanya igavhuna zvamunoita izvi. Ngaindikudzei secret. Zvinhu zvakasungwa naJakobo pane vanje totozviziva kuti Jakobo akasunga chinoti, akasunga chinoti, akasunga chinoti, akasunga chinoti. Kune vamwe vanhu vakuzivisisa vakuda kubva vasunga zvese. Mukana vita chiposoro chakadaro warira. Madzibaba, umwe unenge wakaroyiwa nedamba, madzibaba unotoroyonerwa nedamba, madzibaba. Profita achitoona kubatwa nemweya kuti baba dambudziko rake rese hapana zviri papo, torai damba mupwanyire pamanzi. Munotukirira muprofiti yeye kuti hana mweya wese, vanhu vanoshandirwa nematombo, inga topuhwa mbiya yemvura nematombo wani, inga tinoshandirwa nematombo, inga tinodai. Munenge matungamira maenda kumberi, but ngirozi pamuprofiti kuti unazo yangomuudza kuti munhu akaroyiwa nedamba remudiki, mhiko yacho yakaitwa padamba ndobva apwanyirwa pamanzi nehama yake inoshereketa kuti paanozokura rinenge ringorirombe kana richiwa tebva zvakaroyiwa zvacho. Saka kuti zviroyonorweka, tora damba racho iroroka mupwanyire pamanzi, tizviroyonore zvakaitwa nemuroyi. Hazvireve kuti kumaswe kunoshandirwa nevanhu nematamba, but ndo zvakaitwa munhu, ndo maroyerwa akaitwa. Ende damba harizi nguruve kuti ende haana kumbobvira hanzi idya kana ichi. Pari kungoitwa chimhiko chakaitwa ichocho. Zvakafanana kuti unenge wakandwa neuri mudiki musango, munhu obva anotendereka newe pamahacha achiteketa kuvadzimu kuti vakusiye whatever. Pozoita muprofita anokuti enda unotendereka pamahacha yakatatu, utaura mazwi ekuti anenge obva kuti uchiregera kutendereka zvakadai uchitendereka so anenge akutosunungura. Zvakafanana nemunhu akasungwa nemuprofiti. Muprofita ane ngoni chaanosunungura, anotoona kuti wakasungwa wakatenderwa sei. Obva iye anobva aita anti-clockwise, anobva kutendereka different. Saka muchoona munhu anopfugamiswa naprofiti tuzonzi muprofiti, iwo baba tendereka uchienda uko, iwo baba tendereka uchienda uko. Paipa inenge iri triki manje yekuti umwe ari kutendereka zvakasiyana nemaroyerwa awakaitwa, saka umwe ndiye achabva asunungura. Uyu paari kusunungura, uyu ari kutendereka uzvo wakaroyiwa uchiitwa, anobva asunga zvokuti uye akakuroya haachakwanisa kupinda. Saka zvo zvoda kufundwa manje kuti nhau dzeshandiro hadzidi dzungu nechirefuri, nhau dzeshandiro unogwesha madzibaba. Vamwe mabva mumisha mekuti madhara anotora machira so unyora zita rako, so jira dema so unyorwa zita rako, rovha rasungwa nemuti yemusango yavanoziya yechinyakare kuti mari yake haifana kudarika $200. Mari yake ingodarika $200 chete, ari pabasa ngaribva rapera, kana ari padhiri ngaribva radonha dhiriro. Baba wangu murume harare pamuka dhiri re$3,000. Dhiri iro rinoponga baba zvokuti vanhu vese vari kushaya voda kuita dhiri navanhu kuti tokanzoita dhiri richibuda iri kuchiko. Anzonazoziva kuti ndione mhepo. Poza mwana anenge ane mari akawaka achigara achiita madhiri achibuda, unozoona vaakutiza manje. Vaakutiza unenge wakasungwa nemadhara enyu ekushereketa ezvikwamba. Vamwe mune makagadzirwa muri vadiki varoyi, vakaisa zvinhu zvokuti vanoisa mumuriwo so. Uchingodya muriwo iwoyo chaamudumbu chakutokura newe, kukura kwari kuita chiri kutokurawo.
kura kwakada chiri kutokura. Pana akazoitwa kuseni Merizuku akatorwa nemuprofiti Ndobhanzi right, akabunduka oitsanga dzangu idzi vakapuwa tsanga dziri pointed dzinenge 3 here kana kuti svikanzi munongosvika kumba mosvika pabaya katatu mombomira mozopabaya futi asati arara. Baba tanga kubuda ziduzu, mahuru wawe maziduzu kukura kuti zironde ndopakabuda nechinhu ichocho chikava chabuda neipapo chaanga akadyiswa nastep mother kare chichikura musystem. Kuna vanhu vanogona mishonga kunzoko ende mishonga yakaipa. Ndine shamwari yangu yekuti hanzvadzi yake yakadanana nemukomana womwe munhu. Hanzvadzi yake yobva yarorwa nemurume zvikanzi anondiguta unganditorere murume wangu ndobva ataimirwa. Angotaimirwa achienda unorasa mvura. Baba paakarasira mvura ndobva ivhu racho bva ratorwa. Ivhu iroro ndobva ranodyikariswa muti wekushereketa bva padyarwa muti. Baba kukura kuri kuita mutiwo ndokukura kwaita dumbu rake. Baba takamuviga mukadzi anondirwadza zvekuti because pane vaprofiti ivo vekuchishana vainyepa kuti vanomuponesa vachinyepa kudotendereka nenzvimbo dzimwe nzvimbo dzekunzi dzakafamba johani kuti hakuhapana ende tapiwa ndo ende anga ine timu yavapostori timu raitofamba nemuprofiti timu redare rimwe raitotukirira irija tukira nhau dzairija chiri kuchidzisa vapostori kana vamwe vanenge vari vanyowani asingazivi dare vaya kwatanga tora nhau dzairija so unoona vanhu vachisasamuka so obva wafurwa next paunoenda kusabata next week unoona vanhu achada kugara newe pasi so kuti vataure nhau dzedenga so akafurwa akaiswa mukeji akafa mudzimai. She's 6 feet under, she's dead. Unovadzidzisa sei mana vanhu vakada potsoposo dai mai vakatorwa mana potsoposo angadai vari vapenyu so makakwadzwa nekeji because keji inochikichidzira unochikichidzirwa zvasati wakamboona unoenda ukadzidziswa miteuro yarija unoita ngori kunzwi kudya nguruve unotoita ngowang'ora unoita ngowatoona nechimwe chitendero. But vari kuita zvavo vari kuyambuka ndotenda Mwari kuti ari kubva avaratidza. Vamwe vari kurota vachiyambuka, vamwe vari kutorambuka, vamwe vari kurota, vamwe vari kuratidzirwa, vamwe vari kutoona zvinhu zvavo zvichisununguka mabasa kana vanga vachimbosemwa. Umwe anenge ane system yekuti anenge ari kuSouth Africa uko anta kana kuti construction building pese paanofamba achiita construction achinovaka achiita sei habhadharwe. Uyo kurova zvake mana yake rutatu runa rushana akutotanga kunetswa nemabasa pese paashanda achibhabhadharwa ende achibhadharwa mari yakanaka asati apedza basa anenge atoona rimwe imwe contract achibhadharwa zvatosiyana nezvaakanga achiitwa. Saka munhu akadaro manje kuti uchimushorera Irija kana kumushorera mana andokuona ngondo unenge utori satani kwaari because ane zvaakaona. Zvinhu zviri zvefeki munhu haamboita minamato achipona. Hapana zvinhu zvakambodaro. Hakuna Mwari anosapota zvinhu zvefeki. Hakuna Mwari anosapota feki. Fekari anything chefeki Mwari hapinde mazviri. Mwari akambogumbukira amudyiwa chacho vakadzipuka pakazembuka vese kuti Simoni wauya iye Simoni Peter ndamudyiwa vanga vadzipuka naPeter. Manjataura zvangu rungano rwacho kana nyaya yacho kana kutaura zvakawanda nekuti hatibvumidze kushora vakuru but toda kukupa example inoita kuti mudzidze kuti Mwari haambofana akasiya zvinhu zvefeki zvichiyambutsa vanhu. Zvinhu zvairija izvozvo miteoro yake idai zvanga zviri zvefeki. Hapana kuyambuka kwamaiita, hapana kuyambuka maitiita matambudziko aitowedzera matambudziko. Ndo zvandagara chinesa naye kaini. Inini ndakatosvika pakupotsa kutopotsa ndatora memero kwari because inini ndaitomutaura kuti handiteere chinamari chauri kuntaura ndaimurambira kana iye miteoro yemana iwe kana mumana amutaura 3 days ndisingadyi ndinoda kuona something. Vatiti mana haipotse uita miteoro chouone ndikati ndikangoshaya chandinoona ndikuuya kumanikodhai kumasowe zvare chishanene ndikusvikoparidza kuti ndakadzidziswa miteoro zikashande ndakakwadzwa nenzara 3 days mahara. Baba kungouita kudai zvinhu zvakutanga kusununguka. Ndakunyara paya kuti ndambenge ndichimuda kumurambira. Ndosaka airamba kundituma kurushanga negumi navari because aitya kuti ndotanga kuzomuparidza ngano nehupe kuti iye muprofita wacho unofanira kungotora papa miteoro wacho. Bona amunetsa ndikati ungazviti Irija iwo ndichimunetsa ungazviti Irija iwo mvura ichinetsa kudai zvinezvi mugaba rokukomborena ye in ye out drought yo uzviti Irija pasi Irija anoisa mvura. Taenda mupa nhau dzedu dzekuhukira Irija inongedzera zvikombe zvakada kuti vana Abrahama unongedzera papfumba mvura yaituruka. Iwo Irija werudzi tichita drought ye in ye out. Zvikanzi hamusi kutenda kwandiri ndikati ini tiri kutenda nevashoma vacho vari kutenda ivo. Zvikanzi all right.
endai parushanga iwewe unoteura so tsvaka gumi navari nhingi nanhingi nevanhu vangafanira nga varipo musasiye nhingi nanhingi munoenda mazuva 3 muripo muri pamana zvandira kuti muite nezvekuti mazuva 3 iwayo pamazuva 2 hamuende pamatura mazuva 2 munenge muri kudare kwaigara James Philip kwekwe tokwamune muri ikoko muchinwa mvura inchete muri pamana but ndati muimbe muchiti tiri mupedro rake Cyrus aho pedro ndoda kuti utaure iwewe namapondera ndoda kuti utaure uchiti mapotera vana vamapondera kudidi zvakati vanapotsanangura chacho vandapuwa ndoda kuti mutange manyaradza mhepo yemozoteura zuva rechitatu ndora ndoda kuti muende pamatura handidi kuti muswere muri ipapo ndoda kuti mubve zuva richibuda kusvika 12 o'clock muchibva masunungurwa asi mukaona matangirwa pane murubanda vana ada kukutangira kuenda ipapo zvasatirabuda akakutangira mutaura vana kutendwa ndakanyengetedza mumwe mburodanzi henderekane baba nyika yatadza kunaya mvura nekuda kwemunhu vanoyu ngatimupe hope iwe henre unomboita mashure ndipe muteuro tatanga kutsvaga matombo enhombo dzemuteuro because henre akatsvaga matombo 3 kuti ngaawane mugomo kwambona matombo anachaya mugomo mashiri pita ngauda kuita kushaya matombo mugomo ndobva ati already uchena unopfuga mapo ene unopfuga mupata pfuga mati dombo iri ndarwa umwe aripfuga dombo iri ndamubvata pahenri vaeresa zvikanzi mukandire pari ipapo kuti ngaarare asamuke akazomuka kuma 10 am tamukandira muteuro kuti asamuke ada kuti kanganisa muteuro kunaisa mvura nyika 6 am dzisati dzakwana zuva risati tabuda bvatenda pamuteuro vatanamata zvatakadzidziswa tine njanji takabvisa rusokisi takapfuga machira vatateura paya 6 o'clock negumi nembiri munhu yakazomuka kuma 10 tatogara pazuva riri padhuze nepamatura paya tadidei tichiburuka mugomo so mvura ichituruka kunaya so mutaura kuti hanzi ndisateere Elijah inini mvura ichamira tiona anoziya Elijah iri betina hairi kuna baba haana muteuro wakambondipa wakapotsa ndosaka ndichitenda kwa iri handitendeka zvekufarira nyama yemunhu ndinotenda ndatotanga ndatesta muteuro wacho ndomukumbira wandipa ndoutesta ndoona kuti washanda nomutenda ndotenda muteuro wamangandipa wakashanda zvino handiteerere zvinhu zvokungofadza munhu ara chii ende handina munhu handinotya kana nyama yake chanditombotyika ndinotongomutaurira because iri handidi zvinhu zvefeki ina handidi zvinhu zvefeki I don't care kuti zviri kubva kuna Elijah wacho handidi zvinhu zvefeki yatozviziya hatombondipawo zvinhu zvefeki handidi zvinhu zvefeki because zvinhu zvefeki zvinonetsa unodzidzisa munhu ari kwamutoko konzwa odhi wako womudzidzisa muteuro wefeki otoona zvinhu zvake zvakutomonetsa wese anokuti anotaura munhu anonyepa which means zita rangu ndora akusvibiswa but vese vatakadzidzisa muteuro ndine vanhu vakawanda chimwe chimufana chainzi Arnold chachakatoberwa nababa ng'anga chaichaichai ng'anga yaitoshopera ng'anga chaichaichai vachati ng'anga yamutaura ndoda kufa ini ndakuda kufa saka ndoda kusiyira zvinhu zvangu zveung'anga zvinenge kuda kutaura zvangu zvechipostori unofa iwe haurorenda ufa wakatora license Arnold ndikamudzidzisa kuti wamana aiteura uchiti anoda achipedza so akatora license rake mudhara ndiye akabva aita 6 feet and akafa iye mupenyu Arnold chimaasha mupenyu apanga atopikidzirwa neng'anga iyo baba wake kuti unotofa iwe unokuwa unoenda unofa iwe asi nhasi mupenyu ozonzwa munhu akadaro achiramba Elijah kana kutuka unoti munhu akadaro ungaradza kumwatsamura mubamana vari padhuze because munhu akatozviitira muteuro womana akanunurwa kuchiga cherufu chake chaanga atoudzwa nababa wake ng'anga kuti iwe unofa iwe unokuwa unoenda handikuona license yako kuramba kubuda ndini ndoda kuti utore zvinhu zvangu zveung'anga zvindakuda kufa ndakuda kufa saka ndakuti ndikupe zvinhu zvangu zvese izvi akati ndamupostori baba ndokuita zveching'anga se ndamupostori ndikati hauna kuteerera zveiwe rova muteuro womana ita soso mazuva aunoteura nawo ndeyekuti soso ndarova muteuro iye zvinezvi is alive that mudhara is 6 feet down akafa ng'anga iyo yakafa saka wonditaurireiwo kuti munhu iye muteuro ndofeki mwari akapinda sei pazvinhu zvefeki mwari akaprotecta sei ende hasi anaodhega vapostori hombo ndine chimwe chimufana chinonzi stepnage wemba yaniftara akapinda musha make akabvunzwa nemwe sekuru anobata kunzi iwe nearmy yemasoja uyo akakugadha wakawana kupi anga ari pamana izvozvo asi iwe wapinda musha muno muine masoja wakawana kupi handi muri kuona manje saka vanhu vanoda zvavo kufunda kunamata nekufunda chinamato chisina keji chisina hukuru mbiri nekuzvikudza chinamato chekuti unofanira kungopiwawo wisdom namwari nekuprotectwa nekugadwa neizwi richikurwira iwo wacho uchirigadwawo izwi uchirirwirawo pava neukama husingapariri pakati pako newe mwana mwari baba uchidzidza kuti mwari haasi kunze mwari ari mauri iwewe ndiwo chinhu chakakosha pasi pana pamunhu ndiye akakosha kudarika gomo rerushanga munoziva here izvozvo mupostori rakakosha kudarika gomo rerushanga gomo rakatopegwa nenyenyedzi Gabriel ichiitira kuti nhau dzekunamata dzisatsvedze dzisadzime kuti dzisadzimire kuti munhu aende kudenga saka rushanga rwakapegerwa munhu ndiye akakosha
mweya wemunhu unoyera. Aufani kuti ufe uchiraswa, aufani kuti utambudzika pamusoro penyika pano, sekuti vanhu vakasikwa nemufanikiso waMwari. Mwari ane chigaro chakakombwa nemwenje minomwe. Munhu zvakare musoro make umaona kuti muzita raBaba uchijunga chigaro chaMwari Baba chiri musoro. Munhu iye musoro iwo wakakombwa nemwenje minomwe. Muromo umwe chete, maziso maviri, nzeve mbiri, nemaburi emuno mairi. Ukazviverenga zvinobuda zviri 7. Saka zvedi munhu akasikwa nemufanikiso waMwari, chigaro chaBaba chine mwenje minomwe, naye munhu ane mwenje minomwe. Zvino pakati pemaziso maviri aya nemuromo nemhuno dzine maburi mairi nenzeve maburi mairi nemuromo umwe chete, asi kune zvoita nzeve yemweya nemaziso emweya akaimbwa naManueri. Kana muchindiwana ndakatsinzinya, handione nemeso enyama, ndinoona nemweya. Aitaura meso emweya. Kunozoita nzeve futi dzemweya dzegramarintes, kune shenifa, kunozoita nzeve dzemweya, maziso emweya, mhino dzemweya zisina kuti anubi, kufemedza zvipopi zvengoni, sina kuti anubi. Saka kune zvemweya, mhuno yepanyama yaunoona, kozoita mhuno yemweya. Muprofita anenge aine mhuno yemweya anonzwa munhu kuti akapomba ari kuBeit Bridge, anonzwa kunhuhwa uko munhu upombo akanounzwa munhu ari kuBeit Bridge. Imhino isina kuti anubi, inozopuwa mufemberi iyo. Serious the dog star. Saka kana muchindiwana ndakatsinzinya, handione nemeso enyama, ndinoona nemweya. Kana muchindiwana iye ndakatsinzinya, handione nemeso enyama, ndinoona nemweya. Kana muchindiwana ndakatsinzinya, handione nemeso enyama, ndinoona nemweya. Kana muchindiwana ndakatsinzinya, handione nemeso enyama, ndinoona nemweya. Kana muchindiwana iye ndakatsinzinya, handione nemeso enyama, ndinoona nemweya. Ameni. Ndokuona kwenguno kwechiprofiti sekuona kwakanga kuina Baba Johani aigona kuona makore 20, 30, 40 years zvichaitika kumberi. Ndaona nyika yevanhu vatema yatongwa nevanhu vatema, hondo ichabva nepaMozambique. Muda kuziya here vanhu ndakauya navo vati zvanzi nevanhu pane vanjihongu, ndobva bata baba vangu vari parutivi pake vawakotsera chiripo ripotyo, ndobva vabata ndobva vamuka zvikataurira vanhu zvavarota. Zvikandarota mombe mbiri dzichirwa, nhema netema, nhema netema dzichirwa, asi ndaona nhema ichikurira itsvuku ichitiza. Zvikanzi ndatenda imi vemusha wane vanje muda kuziya here zvazvinoreva. Ndi Baba Johani akangowaridza udzama akuisa chiprofiti chehope dzaakanga aisa pamurume akabata akakotsera. Zvikanzi hongu, zvikanzi mombe tsvuku yakamirira varungu, mombe nhema yakamirira imi vatema. Muri kuona hapana mudzi mombe nhema yakamirira mweya wakaipa. Zvakanzi mombe nhema yakamirira imi vanhu vatema. Chinzwai, imi mucharwa nevachena hondo vachadzokera kunyika kwavo, vachatorwa mapurazi. Zvino mugabana kutora minda ine hondo yeminda hana kutora mapurazi evarungu, havana kudzokerera varungu kunyika dzavo. Vazhinji vari kuzara here kuAustralia nekuSouth Africa vachitiza, nekuBritain nekuNew Zealand vakatiza muZimbabwe vanga ine mapurazi, vakatorwa mapurazi nemusangano. And it was one of the best things chakaitwa neZANU-PF nana Mugabe, kutora minda kupa vanhu vatema minda yavo. It's their land. It's their land. Ivhu ravo harisi ivhu revarungu riye. Kuna munhu ari kuNew Zealand anoona mapurazi nemapurazi muno mutema, ivhu revanhu vatema ipapo. That was one of the best things that Mugabe ever did for Zimbabwe. Zvino zvaiprofitwa naBaba Johani kuma-30s, 1932, 33, kare zvichiprofitwa naBaba Johani zvinhu zvandikutaura izvi. Johani iye ndiye akati imba iyi anenge aipa chekudya naiye haafaone nzara. Handisarudze kakuita pick and cherry kuti izvi handidi izvi ndoda izvi. Handinamate Mwari rekadzvaiponi kana kunamata Mwari ndichirefura kana kusarudza. Iye Johani zvaakatotaura zvese kubva 1931 kusvika 1973, 13 September achifa, zuva raakafa, kana aine zvaakataura 3 seconds before afa atandadza, kana aine zvaakataura 1 hour before kana 30 seconds before ndinozviita, kana aine order yaakaisa musangano ndinoita.
kana aine tsananguro dzaakasiya aisa chiprofita ndinotozviteerera ndotozviparidza nekupinda mazviri nekuti ina handiite zvezvo kuti Johani nemuromo muchiramba kutevera munhu akasunga pamasoi baba Johani upiko amunoziya amunorefura buda kumupa 6 months kuti zvaakataura pa 6 months ndozvatinengoita zvimwe zvezvo zvakanga kutaura kusiri kwangara haina handakasiya nevaposera vanhu itai zve6 months zvenyizvo zvindiita zve40 years nekuti achirwiswa nemabhunu majeri mabhunu akati unourayiwa iwe zvauri kutaura kuti uri mwanakomana iwe nekuti vakamuti asikuda kusita mwanakomana saka ndimadaro saka zvino unourayiwa neumambo worodhisha akati hamuna simba rekundiuraya imi kusvikira makore 40 akatumwa namubongwa akwana anambobvira daro ndakatumwa 6 months muZimbabwe kana kuti 3 years anambobvira daro akati ndakatumwa 40 years ende wakatarisa going back vana vaIsraeri vakaita 40 years vari mugwenga vachifamba naMozisi mutumwa anoita ma40 years zvinhu zvemutumwa ndezvo ma40 years anyone knows that ari spiritual intellect anotozviziva kuti zvinhu zvemutumwa zvinonzida ma40 years saka zvinonetsa zvinhu izvi zvinoshupa because kune vanhu vanoda kugavhuna mweya kuti aiwa apa mweya apa ufanira kuda kutaura izvi kunge vane zvemweya zvavaiita makaonekwa muri kumidzimu imi kungororombe muchibata manhanga mambishi murume mukuru uchigarwa neshavire bvi nokwira muti pasingakwirike wozokarika shavire aenda uri muti wotadza kuburuka patakaonekwa tiri nababa Johani hatina zvatinomboda kumuudza zvezvemweya kuti apa ngaatangira pachiperera apa takaonekwa tiri kuikwe isusu takanga tichitambudzika tairima nezvibhakera taitambudzika isusu we suffering takaonekwa taiswa mumareserves nevarungu tichirarama tichirima mujecha tubage twakaondora toda uivhire kuti iswa fertilizer chiko chatinoudza Johani uisu takabvawo kupiko iye Johani aizovarafura vanhu kavada tanga kuda kutaura zvakawanda vanhu vaimbomutaurira kezvozvo vehuku yoringano dai wangodaenza hamundiudzeka zvokuita nekuti ndini ndakatobva kudenga kwacho ima hamuna kubva kudenga kwacho saka mukandiudza musina kubva kudenga zvobude ini munototeerera ini ndakabva kudenga kwacho tozvaivataurira aizopedzera akurafura vanhu vatema vacho vanonetsa saka iwo mupostori zvazvinoda manje iwo mupostori ufanira kutogona kudzidza kuti otoita zvakataurwa naRubheni wekuchikwiro iwewe wega pachako wega pinda munzira but chinonetsa manzira yacho haina vanhu vakawanda manje saka it's a lonely land saka inogona kukurwadza unoda kuda kugurumwandira mbeva vazhinji hadzina mashe manje aurada kana iri nhau dzebhora aurada be friend naMessi than kuita friend nemabhuza chitimu chemabhuza chine madofo ebhora kana zvitori nani kutambira Messi because at least know zvati amafukota winning ndine bhiza rinowina zviri nani kuenda kuvashoma vanowina pane kutambira kumabhuza klasi yemadofo iyo ispai kumakeji rambai makeji hazvina basa kuti keji yacho yabva through dare raJacob hazvina basa kuti keji yabva through rushanga hazvina basa kuti keji ndeye nevanji kana ndeye reshanu ende hazvina basa kuti keji yabva futi kana kwatiri isusu ana Peter naErija kana tikada kutanga kugadzirira keji rambai neupenyu hwenyu isa hatisi vakugadzirira keji izvo tiri kuti Mwari ari mauri iwewe zvinamatire zviteurire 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 muchinjiko wako musi wekofa kana wasvika haudzokeri nguva yako zvinoshamisa kwaunoenda kwaunonamata wega wega muhondo nehondo vamwe vachafa vachirova vamwe vachafa vachimuka vachikwira kumusoro kudenga ndiye Yupita yewaimba kudaro ndiye Yupita Pita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita wasara ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita wasara zviteurire zviteurire
zviteurire zviteurire muchinjiko wako. Amen. Pane vanji vhesi iro rainzi haudzokere nguva time nguva yako, asi vaprofiti vakazoimba haudzokere nguo yako. Izwi harina kuti ndezvemweya wakaipa kanda vaprofiti vaposa bodo. Izwi rakati kwete, vaprofiti ndomanzwira avaita zviri kumitumbi mitatu vhesi rekuti nguva kana kuti nguo rinotendwa, kuti haudzokere nguo yako rinotendwa, nekuti vaprofiti ndomanzwira vakazviita zvinotendwa izvozvo. Muprofita anogona kunzwa zvakati siyane mbichana, but zviri mumbiri imwe chete hazvizotukwa. Saka ndiri kuti nguva, because ndo maimbirwa rakaitwa panyamweda. Zvino vanoda chinamato chine factum probendum, chinoisa umbo kune zvose zvatinenge tichiita. Tinotenda ndiyo Johani masowe echishanu, Johani masowe esabata, maiguru namainini, ndo masangano maviri aJohani kaya. Isi tonamata Mwari mupenyu anopona vamadzibaba. Mwari wedu haazofa nekuti Shoni wafa, Mwari wedu haazofa nekuti Amudyi wafa, ayewa. Mwari wedu haazofa nekuti aJames naFilipi wafa, ayewa. Vanhu vese vandataura vakaita mabasa makuru musangano iri. Tinokudza basa rese ravakaita, but yekuzoti chinamato chaperera pavari nekuti vafa, madzibaba. Mwari wedu haafe madzibaba. Ndine Manuere, Emmanuel, ndine Manuere, muva ndichimuka. Saka isusu hatisi veSeveration Diabetes. Zvekufa uku, vafiri zvichane kufa kwavai. Perera mukufa. We are Severation, die to Severation born vemadzibaba. Isi tinomuka madzibaba. Saka vanoda zvawo Severation die to Severation born. Vanotera Elijah. Saka kazuva imose vakatsanangurwa. Vanoda zvavo kuenda kudenga, vasingade zvigaro, vasingade mbiri, vasingade mazita, asi vanoda kuti vazodyira mundiro dzezuva. Vanoda kuzoverengwa umambo hwavo nezvavakanamata zvichiiswa kumaAkashic Records ekwaakasika Casimon. Vanoda kufamba rwendo remurwendo rwemedia, vanoda kufamba zvavo rwendo rwengirosi. Vanoda zvavo kuzozorora kumakore makumi 100 times 20. Vanoda kurarama vari muzororo makore 100 times 20, that is 2000 years, I think. Ndikutaura 2000 years vachada kuva muzororo for 2000 years. Usingamuke uri garden boy, 2000 years usingamuke uri muranda, uri kapeasant kana kaslave, 2000 years usingamuke uri mukomana wemombe, 2000 years usingamuke uri muranda, uri matanyera, 2000 years usingamuke uchigeza matoilets evanhu, 2000 years uchimuka uine business rako, big business, entrepreneurship, uine big farm, big plot, uine upenyu, mudzimai asingahure, uchirarama chiraramo chekuti chero usingaende kumasowe, unenge ungori comfortable. Hamusati mamboona vanhu vemunyika kuti zvinhu zvese zvakarongeka. Zimba raina rekumount Pleasant is business, mazimota, vana vake vanenge vaine mota dzamunenge muchiti dzakanaka, dzine dziri dzevana vake. Vese vakaenda kunodzidza maoverseas vachidzoka vachitanga kumanija zikambani rababa vavo, vane zvinhu zvavo. Unogosha kuti kusei kubata havana kana mishonga kana zvikwambo kana kumasowa havaendi. Kushaya kuti chii vanhu ivava ndo vamwe vanhu vanenge vakagonera izwi iri. Vanodzoka kumudya ndigere, sezvakaita Queen Elizabeth akazova mambo queen. Iyeyu queen uyu ndiye akanga ari Elizabeth amai vaJohani muJudhea. Iyeyu akafa uyu queen uyu ndivo vaitova mai vake panyama, vakazodzoka kuzodya mudya ndigere bvamuka vari Queen Elizabeth. Saka wakaona aigara achingoti baba Johani is black angel. Zvino vanhu havafe, vanodzoka vanochinja miviri chete sezvaunoita hembe. Vanhu havafe, vanochinja miviri. Saka zvigadzirire zororo rako kumakore aunodzoka. MaIndia anoita reincarnation. Munhu anogona kurarama panyika panapa 10 million times. Zviri kutsikwe mwoyo waMwari. Mwari haatomboda kuti vanhu vangogara vari kumweya benzuku. Vanhu vanoenda vachidzoka. SaJesu akamborarama ari saAdhamu mubindu reEden dai, akazodzoka mwana waJosefa naMaria, akunzi Yashua ben Yosefa, akunzi Emanuere, akazorarama ari Manuere, ari iye ambenga ararama saAdhamu. Ndosaka aiti kune maJudha, imi muri ngonditi ndiri mudiki kuna Abrahamu, pose vagara vachiti iwe pona chiteerera zvakataurwa naMozisi naAbhurahamu, iwe uri mudiki sitere kuna Mozisi, inda uchitange over imi Abrahamu naMozisi vapfana kwandiri mani. Utanga kumuseka because vanenge vasingazivi kuti ari kutaura ndiye Adhamu, mwana mucheche harawa kuna Abrahama. Saka mwana mucheche harawa kuna Abrahama, anokuita harawa kuna Abrahama seko Jesu iye akaberekwa chiri chizukuru chekuna Dhavhidhi, nekuti akamborarama ari saAdhamu. Saikoro Solomoni, saikoro
Mormon Michael, divided tempers, kugovaniswa kwenguva, kumborarama pasi chigare, uri Adamu, uchizodzoswa futi zvakare nababa, uri Yesu, uchirarama muJerusarema, kudividwa kwetempers, Solomon cycle, Mormon Michael, divided tempers. That's it.